Sakana mapina mudari munombera muti kwazi waita teguru. Kwazi waita teguru. Wandiri mutano mpiri. Wakadini kunumba umuzwa. Muti kuinani asikazudzo ndo atisisa pano. Na maka. Zero para kuva ripi. Machinda tategura. Uyu mukaranga akateketererwa mhepo yechikwambo pari. Isingade kuti aite musha. Mukaranga uyu ane nguri anoshandiswa nechikwambo. Chikwambo ichocho kana chauya pari chimushandisa anonzwa dzungu opunzika pasi kuita kunge munhu ane zvipusha. Sandiro here? Mutamberwa Machinda. Asi zvigere zviripo zvichiitika pari mukaranga uyu sandi zvipusha. Asi kuti nzira yekushandiswa kwanenge agera achiita nechikwambo. Ndo zviri kupa kuti vedzinza rako varegere vaite mukarirano pakuda kuti vagadzirise nhaurwa idzodzo. Ndo zvandoreva. Nokuti vamwe vari kuti kana nhaurwa ikagadziriswa ikataramuka kubva pauri inozoenda panani. Wakambochikaira kune vezvingeringiri kuzvipfugamo kumachechi kana kumasowe vanoti chii chiri kukonzera kudaro. Nokuti ndakatarisa une nguri yaunodzimbikana nemukati medumbu, asi ndakatarisa ndichidzika ndiri kuona iwewe unotoita nguri yekuti sikarudzi yako nenguri dzainozvimba. Sekurevedza kwandiri kuita pano ndo chimiro chauri. Sandiro here? Saka uri kuti chii ichocho? Hondo yako haisi hondo iri kuitwa nevatorwa, hondo irimo mukati memusha. Saka zvinochitarisa one kuti ndiani muchinda nhai Machinda angada kugara nemukaranga. Mukaranga ane hosha yakadaro. Handiti muchinda ane mukaranga nhaurwa yekuroorana inhaurwa here dzebonde. Ndimomo tategura. Zvino ndikakurevedza nekukubvunza kuti wava nenguva yakadini usingaite bonde nemuchinda wako? Nenguva munomudari tinotaura shona. Zvitoratidza tategura kuti chero naiye vacho hachatorangarira. Warevedzai? Pane mwaka. Yarevedzei ega kuti yakawanda. Tingamboti anyawanda sere. Ingave mingani mwaka yako? Akabva kuno Saka kana iye zvichidaro saizvozvo hosha iyoyo uri kuona here kuti hosha yatotanga kutokurumbira pauri iyoyo? Saka iwe kana ukagara wakadaro unoona here sekuti nhumba yako inozosimuka kuramba iripo? Inoramba iripo, asi muchinda anopanda umwe mukaranga nekuti iwewo pachako unenge usabika mandinyo anoibva nekuti unenge wagara pachako uri nehosha. Hapana muchinda anoda kugara nemukaranga ane hosha. Hosha yemhando iri kuitika pauri haisi hosha inodekadza pakugara. Unoda zvandoreva? Saka veropa rako kana iye vachiramba kuchikaira newe. Wakamboenda kune rezvipfugamuka? Vari kuti chii chiri kukonzera kuti upote uchipunzika? Vanoti chii nechii? Taura matauriro ava vanenge vachiita. Patakambofamba zvikanzi endai kumusha kune dzinza rangu. Takataenda
ndobva ndafambawo nevamwana papa vakabvumawo kufamba navo ndobva ndafamba navo zvaingonzi mudzimu kwese kwatakafamba tichingofamba tichinzwa pane patakazofamba isusu nandi naamai vangu ndobva wanditi muprofita webva anditi zvinhu zvenyu zvoda chivana hazvidi maprofita ndaona mungatenderera mungaite sei but zvoda chivana vatambotsvagirwawo chivanhu vatakambotsvagirwawo uye vangotovawo zvemudzimu izvozvo futi saka zvinhu zvacho zvanise kupera. Hausi mudzimu Machinda, hausi mudzimu. Saka mudzimu ndo wakupa hosha ya Machinda. Kana mudzimu ukauya uchipa hosha yakaita seya unayo iwe iyoyo ungaugamuchira iwe. Saka mudzimu ndo uri kuuya uchikupa pfari Machinda. Mbwere kana dzisingagone matare ngadzirekedze kurevedza radisingazive. Hapana dzimu rakadaro Machinda, hapana dzimu rinouya nedambudziko rakadaro. Ungatorwara imwe hosha, kwete hosha yekuti iwe pachako unokanganisika mitezo yako yechikaranga uchimupereka iwe uchiri kuda kubara uchienda mberi. Saka zvino kana ukagara wakadaro wakazvimba saizvozvo unova munhu here? Nai Machinda, pane dzimu rakadaro? Hakuna dzimu rakadaro. Wakateketerwa chikwambo mudzinzare kwako iwe. Saka pari kushaya kuti vanoda kuchikaira chinobvisa chinoenda pamwana waani chinoenda panani. Ndo andiri kurevedza. Apa. Ndo andoreva. Dare rako ndichakubatsira pasina muripo nokuti ndaona kuti waita nherera. Asi zvaakuchikonzeresa kuti varoi Machinda. Hai, vari mudunhu raari weimomo vange vachipindira one kubatsiridza. Asi hondo ndeyechikwambo chakateketerwa pauri. Hausi mudzimu. Hausi mudzimu. Numba yauna ndeyechingani? Imba yauri ndeyechingani? Ndeyekutanga. Asi hausi kuona here kuti kana hondo dzikaramba dzakasimuka sezvadziri kuita izvi, imba iyoyo inogona kuparara. Vakambozvitaura amuna wangu vachiti zvone zvokurwara kwacho kwaita sekanyanya, saka kuti tirambe tichigara tese ndaona hazvisi kubura. Nekuparara kwezvinotaura saka nyaya rumbodzoka patateguru vataura kuti hakuna murume andogara nemukadzi anenge achirwara. Iko kurwara kwacho kunofanira kuti munhu akarwara upora. Saka ukaramba wakungorwara manje murume haazombofari nekuti chaanenge akakutsvagira chacho haachachiwani. Paaitodaro Muchinda uyu aipunzika uyu. Iyi hosha yanayo iko zvino yatowedzera 10 pa100. Tsandiro here? Saka ndichakuitira dare rako irori pasina muripo waucharipira. Kunyange mapadza ako uinawo handimade. Chero mari yako unayo tategura vasikuida. Haombera hatende. Saka unoripira 400. Unogadzira zvakanaka. Tateguru maita basa pfuura mberi nokundibatsira. Saka anoripira ke 400. Woripira 400 mundiro. Ubhadhara zvako 400. Ndiri mberi nekukubatsira nekuti ndari ndokubatsira. Iwe wedzera kufunduma ko ndindakakuroya here? Batsirwa pachena usikuda. Hai Machinda, ko ndindakamuroya. Hai wasandiro. Nayo mudzimu irema. Ndindakamuroya here mukwiro? Pete upwere tate. Vere dzenyu. Dupo rako unoira. Dupo rako unoira. Chicho. Imukai. Ngururu. Zvazovana ngururu dzakuchirika nomumatombo. Apa yawira mumawere yakutsvaka noikuridza. Kuguritsa mundako.
zvinoiwa haruna mhaka irungu, asi ropa rako ngavasiye tsika iyi, ngavasiye tsika iyi. Ndo musakani uchitoonawo nenguri yaunofamba unonza kupika uri kuremerwa mumapindikiti mumafudzi munhu akagarwa. Sandiro here zvekuti ungarote ndichinda achiuya zvagara unozviona hangu hazvina mhaka, asi nango ndikuudze kuti uri kushandiswa nechikwambo chakateketerwa pauri. Saka chaakusvika pakuchikutaridza kuti muchinda wako acharunduka ega, uchasara ende naunawo zvakare wauchazowanawo ipapo. Achauya pauri nemhaka iyoyo. Hakuzi kuroiwa kuti pana akatora mutundo wako akakugadzira mudunhu raugere, sandizvo izvozvo, asi kuti chikwambo. Hausi mudzimu chikwambo. Dai wakanga uri mudzimu wade wakabuda, mudzimu unouya kauchitaura. Zvino wako uri kubuda uchitaura, kungopunzika wobuda furo zvako uchigwina gwina, pfauma kafautowa machinda zvinokonzi idzimu. Dzimu rakambouya nemutoo iwoyo here? Sandiro. Kana ndiwe mugoguru wakakura kare, ndo mawiro emadzimu here mumusha? Ndisati ndazvimbawo yenefero ndasangana nazvo. Razuro wakapuwa mutombo nemachinda rangu edare kuti umbowira. Sandiro iri saka nhasi uri kunzwawo sei? Asi zviri nani wazvo sekuru, zvikuita zvichinja. Anorevedzei? Revedza wakasununguka. Hasi mudare mangu muno mutoesha iri ine chauri kuona chiri kuchiita mudare. Aiwa kakurwadza kacho kari nani zvako pane zvanga zvichiita mazuva ese. Zvakanaka. Saka chakupa mutombo wangu pano wandiri kukupa, wandoda kuti ugarire.